Idzi ndidzo nyambo dzatutu pasi pemuti Hai ndidzo nyambo dzatutu pasi pemuti Shamwari yangu ka takagara shamwari mumba tirikumushaka uyu. Kana kuti ambuya akagara kamukwasha ari nechekumberu. Apa mukwasha ukona akabva akara pachesi mbeya. Kwakusumukira ka kuti aite mweya. Kwakuda kuti aite mweya bhu kuti muchembere ari mumba ambuya akasanzwa sainzi. Kwakuti bhu necheyeya ka kwakusanganisa sound yechiya nemweya. Ambuya akuti mukwasha. Handi mazvinzwa kuti masound acho akasiyana. Ndatopuwa zita rekuti mapisarema. Ndoda kuwapedzera vaiti ndinochuma. Akasvika taputika matsaga ari kufema. Ndidzo nyambo dzatu.